Alright, teacher Chinyani. Panapa ndatoya padzinde and ndanyatsonzwa ku I feel honored to be sitting next to you. Sure. But nenye kuti makarira makawanda and nanasi vachiri ku celebrate in the arts industry. Zvakasiyana nenye Sungura nekubarwa kwayo. But mushure mekunge maita zvese izvozvi mune menduru here makambopiwa iri muzita menyu chii chakambonyorwa pasi chine chekuita nezita renyu zvichienderana nebasa ramakabata in the arts industry. Ende totaura kuti zvatonibata ufumo ende munoziva kuti ndinombozvifunga kuti nokuti ini ndichiberekwa nini kubatisa ndichiberekwa nini handakuberekwa ndinzi Sherperd. Kwandakaberekerwa kwasiko kwomuzi zita rangu chandainzi gift kana kuti give munhu. Saka pana amai vangu vapenyu zvino vari kubhelvedhiyo mukoma wamai vangu anzi ndo vakanetswa kuupe chinzi ende muchinja zita remwana vaimboigirwa kusvika wazoura zvanzi mwana uyu ngashirwe zita ngaposta rekuti Sherperd ibva rakapasa rekuti Sherperd Sherperd zvinorei chikaimbotaima kuti ndofunga kuti asi zita randapaura kuti Sherperd zvozvikureva handina pandakamboyeukwa kana pandasindobvunza muza media yakafata focho awandisungwa ndanani awadi media ipiwo vakaziseta kupi zvinhu izvo zvakabva nekupi sikutaura kwandaita but ndine vana vakaita function yavo titaba wati pemindu yandakapiwa ndakaona iri panapa pane vana vakaita vanenge vafanira zim danso vakaita function kuzaso ndakaona vandipaka zim danzo vakatipa kana kuti musambo wevana vadiki uri kurecognize kuti hatigoni kuridza machidhari hatigoni kuita maredhiyo yedu kana tisina kuenda kwakatangira radio station tisina kuenda kwakatangira music kasika Sherperd ndatoshamsika musuwo pane vana vari kuita musambo wezim danso kutosvika pana kuinza baba kune mundu wandakapiwa nevana vakaita program yavo kuzasi vafana kuti zim danso vakandiyeuka kuti hatite chinhu asina kupa mudharo certificate inoti ndiri kuvaidze certificate nioni certificate hansipo ndichitori kumucha ndakapedza unemukwa wanzi function vana vadiki vakaita kuzasi vana vamaitise mafunction anoti asanamboshedzeni. Okay, first edition honorary award Mr. Chinyani. Desert Awards. Ndakaona ndaitirwa nevana vakaita ndisipo ndakaona ndangondigara mune minzvu yenyu yakaitwa nemapiwa nevana handitombovaziva tinotenda ende vakabata basa hombe vana vemusambo wevana vadiki zvidhanzo asi kwedu kusungura vamarera vese agona kuyeuka angoyeukawo neshuga hake angoyeukawo nedhora kuti baba tasangana oitengai shuga muende kumba but kuti varonge gala kana kuti varonge mutambo wokuti vakomana tine kwatakabva hatina ati adero. Tiri kuona vana vaJohn Chibadura vadzoka vauya mavabatsira pano, tiri kuona vana vaLeonard Dembo vadzoka mavabatsira magitari kutaka kuti 1 pano, tiri kuona vana vanatongai vacho vazouya pano muchikwanisa kuvati vakomana itai makadai. vaJohn ndakatonga navo 3 months vanapa zvokuti musi wakapasa audition ndotone problem tichitopembera ndakazopedzera tateserwa mabhodhroom chikafu ndotone fiction yemabhodhroom panapa bhosi papawanda vanhu tichifarira musambo wani kuti vana vakunorekota sapazomwetawo mhando akatendekanisa mabhodhroom chikafu ndotone fiction paguva zvo ndakatopona neburi retsono ngotasa pane drama randakaita kunzi zviri mudzimba ndichiekita sadhokta ndimuwadudzai ndandakasimba ndoitosvika kuti ndinofa sandabuda pascreen ndakavachingita about 3 months panapa vana vayo izvi ndine narrates ndi anofamba anenge panamba zvakati kuti vaimbi vakawanda zviti sungura wangu muno ndori pfumvu chaicho kapfupi kuti agone kusiya drama achitanga kunyora pana apa ndopamba pake kapfupi akabva pana. But what message mungada kuudza message ipi
kune vanhu vakabuda muoko menyu? Meseji yandingangowapa ndeyekuti zvinoitika pakubudirira unosumudzwa nevanhu. Vanhu vanokusimudzira, so chakaipa kungokusumudza mapapiro, kungorespekta vanhu. But ndoda kuti iwe kwavari ngawagona kutiwo vamwe zvandakaita kwavari. Bozi zvinezvi vaimbi vazhinji vakapinda paredhiyo vanonyepa. Kunyepa kwakaipa bozi dzimwe munhu ari kutembewa nechipo chekuisa gitari, dzimwe munhu ari kufudza mumba nechipo chekuisa gitari. Anoona sezvinotyisa, but akanzwa kuti ndakabva kwakati. Kana kuudza munhu zviri nyore kuti ndakafamba so unopa mumwe mukana kuti agone kuenda kunobatsira. But vaimbi vazhinji vakapitasa vanonyepa paredhiyo vataura chokwadi. Atafanika munhu angoberekwa bva atakakufamba. Taura wakabva, usakafudza mumba.